In the harvest, fields now ripened, there is work for all to do. Hark, the voice of God is calling to the harvest, calling you. Little is much when God is in need. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call Jesus' name. Does the place you're called to labor seem so small or little known? It is great when God is in it, and He won't forsake His own. Little is much when God is in need. Labor not. For wealth of fame. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. Little is much when God Little is is in much need. Labor not. There is a crown, you can win it if you call in Jesus' name. when the conflict here is ended and the race on earth is run. You will say, if you are faithful, welcome home, my child. Well done. Little is much when God is in it. Labor not. You know there is a crown, and you can win it only if you call, only if you call, only if you call in Jesus' name. Little is much when God is in it. Count your blessings, name them one by one by one. Yes, you can win it only if you call. Oh, just trust and obey in Jesus. All you need is call in Jesus' name. You know there is a crown only if you call in Jesus' name. Toda kutenda Mwari watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete. Toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Ngatinamatei. Baba vedu namuponesi musiko wedenga nepasi, toda kutendai. Rumbidzwai nekusingaperi nekuti zvakafanira imi. Nyasha dzenyu nembiri ndazvionekwe patinogara. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Matthew chapter 15 verse 8. Rangu runoti, these people draweth nigh unto me with their mouth, and honoreth me with their lips, but their heart is far from me. Ndimwari ari kukomplena paadhila nemunhu. Akati munhu anorwadzisa chinhu wani, ndechekuti zvinhu zvaanokutaurira ndimwari ari kudaro mind you. Ndoda kuti mupabate. Ndine mubvunzo yatichada kudhila nayo panapa. Maissues mazhinji atinawo haana chekuita nevana, asi nekuda kwekuti vachasvikako tichangobata zvakadaro. Ndiye vakuma vavo vachangobva kuroora nekuroorwa. Saka ivavo vakuma vavo vane mibvunzo yavakabvunza as a follow up kune zvatakadiscussa last week. Saka tinoimba Mwari achatibatsira kuti tese tibenefite in the process. Ende chandongofarira ndechekuti vandiri kutaura nezvavo mese muchiri vafana. Saka mese munoramba muri vafana vangu. Munozonzi imi kumba kwenyu, inini handikuti imi panapa. Saka imi vafana
muchangoroorwa nekuroora. Ende ndakawirirana nemi kuti handizozivi kuti mune makore mangani panapa muchiroorwa, saka ndakangokudivhaidha ndikati vane 10 years muchidzika ndimo wandee nchiti vafana ndimi makagraduate. Mind you makabuda mudziva diki, makanopinda mudziva hombe. Saka pane maissues atiri kutaura nezvawo panapa. Ndiri kukumbira kuti munditeererese uye mundinzwisise. Uye ndoda kukuudzai kuti hatitenderwi kutonga dzimba dzisiri dzedu, uye hatitenderwi kuti tibvise pfungwa mamuri yamunofunga kuti ndiwo pfungwa yakarurama, uye kuti titaure nezvazvo hatireve kuti iwe uri dofo isu hatisisiri, isusu tisi vanhu kwavo. Zvatinenge tichingoedza kutaura ndeyekuti pachinhu ichi chinonzi muchato, pachinhu ichi chinonzi marriage, panodiwa kuteerera, panodiwa kumbomira kuti ndinoziva. Kupasa wakapasa hongu, uri kutomaneja kambani hongu, une vanhu vazhinji pasi pako hongu, waitokopwa kuchikoro hongu, ende vanhu vanokuti uri intelligent hongu. Asi toda kukuudza kuti pachinhu ichi hachimanedzwe neintelligence dziya dzawakadzidza kuchikoro, uye mbiri iyoyo handiyo inofanirwa kutonga kana pari pamusha. Saka pandee nchitaura nemi vanun'una, ndokumbira kuti no matter what your station in life is, imbogara pasi uteerere. Pamusana pekuti zvinhu izvi zvamuri kuita izvi, muri kutadzisa vanakomana nevanasikana vaJehovha kuenda kudenga. Vanhu vakatengwa nemutengo unodhura vakurara vachichema, vachichemedzwa nevanhu vanomwa mvura. Ende hazvina kunaka, inga vana vangu ndakakuudzai, kuti paite vanhu vanonamata nekutsanya vachitsanyira iwe. Hazvina kunaka vanun'una nemi vasikana, kuti izvo vana mwene nanaambuya venyu vaite 10 days of prayer vachinamatira iwe. Ende hazvina kunaka kuti nezvamuri izvi muapiye pamaprayer request asiri ekukomborerwa, asi ekunzi mutendeuke. Hazvina kunaka. Zvakanyanyisa kutinakira ndezvekuti vanhu vese vatishuvire zvakanaka, ndezvekuti vanhu vese tiwane the respect yatinodeserve. Asi handinyatsonzwisisa hangu kuti muri kuda kumboita sei, kuti maitiro enyu ezvinhu aya nemararamiro enyu nematauriro amunoita nemabatiranirano amabatiro amuri kuitana, kuti muri kuda kudii. So tichaedza kusanganisa nyaya idzi. Kana tadzitsanganisa, Mwari atiitira nyasha, maybe tichabuda neansa. Uye zvakanakira ndezvekuti yavhuirwa pavanhu hanzi itandirwe imbwa. Takangoti wandei pano uchanzwawo zvinotaurwa nevamwe. Vamwe vanenge vatori nehasha, asi usazotora hasha idzodzo kuziisa muchipfuva. Mwari akuitire zvakanaka. Panapa maissues andichataura nezvawo aya, maissues ari very practical, and anogona kuzoti pamunenge makagara iwe nemurume kana kuti iwe nemukadzi zvifanane nezvekumba kwenyu. Hazvidi kuti ugare wakabata shaya uchiti audzwa nani, because ndatoudzwa. Ende kana munhu wana akataura, ataura on behalf of men. Chakanyanyisa kukosha ndechekuti todii. Saka ndinovimba nemweya waMwari tichabatsirana pakuti todii. Ende mukatarisa matauriro andiri kuita nhasi, ndiri kutaura ndakanyatsopora, nekuti ndiri kukurespekta iwo sevanhu vakuru, kuti imimi munonzwisisa. Hamudi kuti munhu akwidze izwi. Saka ndichange ndichiverenga panapa mubvunzo, ndomva ndakupai anza inowirirana naizvozvo. Yekutanga mubvunzo uri pano unoti, ungaite sei
uyu munhu ane dambudziko, whether murume kana kuti mukadzi handizive, asi mubvunzo waanobvunza anoti izvo, ungaite sei oro ungahendle sei partner ari kudzokorera pakuti vakakomborerwa vakachena pamwoyo, ende takawirirana kuti vakachena pamwoyo varifanirwa kuoffloada the past, varifanirwa kukanganwa kwavakabva, varifanirwa kukanganwa zvimwe zvaiita kuti vaite tiki, varifanirwa kurabha program dzese dzavakanga dzakarekodwa uko. Takawirirana kuti kumba kwaMary hakurwanwe neprogram yaJudy, tikawirirana kuti kumba kwaJohn hakurwanwe neproduct yaPeter, tikawirirana kuti manotes awakaaccumulata kumaboyfriends kwawakabva. Toziva kuti vamwe venyu makaroorwa maane 40 years experience, vamwe venyu maamaita pass through 10 partners, vamwe venyu maamaita pass through 13 partners. Handino nyaya ndoda kutaura nezvayo nhasi, ndoda kuudza kuti that experience that you accumulated haina chekuita nekwawakaroorwa. Iyoyo manotsi awakadzidza kumamuri kusango ikoko, nemanotsi amakadzidza pamamuri kucollege, nepese pese pawakanga uchirara zvakanga zviri zvekucollege. And by the end of the day, kana muchinge madecide kuti munoda kuroorana, munoroorana mosiya chibhawa chese panze, modzoka mosvika muroorana. And we are still encountering the same problem inenge iripo, yekuti munhu anoda kudefenda zvisingadefendeke, anoda kuti vanhu vaaccepte zvisingaacceptiki, anoda kuti izvo zvinhu zvinzi zvakanaka zvisina kunaka. Panapa chandoda kutanga ndakuudzai ndechekuti nyangwe Mwari pana 15 vhesi ya8 pataverenga atori neproblem nemunhu. Mwari ari kuti ndine problem nemunhu yekuti anouya kuchechi achiimba nemuromo, achinamata nemuromo, achiparidza nemuromo, asi inini ndisinganzvere muromo, ndisingateerere zvabuda mumuromo, inini ndinonzvera mwoyo ndozviziva kuti munhu uyu kutaura ataura hake asi mwoyo wake uri kure neni, munhu uyu kuimba imba hake asi mwoyo wake uri kure neni, munhu uyu kuparidza aparidza hake asi mwoyo wake uri kure neni. Zvikanzi naMwari inini ndine problem nemunhu yenyaya yekuti vanondiigira mabasa enyama, mabasa emavoko, mabasa ekuriritira, as though they want to bribe themselves into heaven. Vanondiita sebenzi, sendisingavoni, sendisingazive. Zvikanzi naMwari ndine problem nemunhu. Ende nyaya yakanga ichitaurwa kuchechi, problem yandinayo ndeyekuti people pretend to be what they are not. Remember, this relationship yandiri kutaura idisrespect yapo manje pakati pemunhu naMwari. Mwari ari kukomplena kuti munhu anonditarisira pasi. Ende zvachidaro manje, mind you, this is the view of God pamunhu uyu. Zvino panapa futi zvakasketa downwards. Remember, the relationship iripo pakati pemunhu naMwari ndo relationship futi iripo pakati pemunhu nemunhu. Saka by the end of the day zviri kuitirwa Mwari nemunhu ndo zvaakuitirwa futi munhu nemunhu. Asi chisiri kuzikanwa nemunhu ndechichichi kuti kana uchinge waitira izvi kune umwe munhu, kana zvichinge zvataurwa nezvazvo, hazvisi kungobatsira chete relationship yako neuyuyu, zviri kubatsira futi relationship yako neuyuyu Jehovha musiki wedenga nepasi anokomborera. Saka kana tikakorekta izvi, takorektawo futi this relationship. Tikakorekta this relationship, takorektawo this relationship. Saka whatever we are going to discuss now, zviri kufanirwa kubatsira marelationships aripo. Uyu ari panapa uyu ari kubvunza mubvunzo. Zvikanzi ndine partner yangu, inini ndinoda kuchena pamwoyo, ndoda kuve munhu akanaka. Asi chinoitika papartner yangu ndechichichi. Every time patinoita ma-argument, anousa strong language. Ende papuwa se-example panapa, pekuti izvo anoudza mukadzi, kana kuti anoudza murume kuti uri dofo. Anoudza mukadzi, anoudza murume kuti hauna kufunda, nekuti apa handisi kuziva kuti murume here kana kuti mukadzi akadaro. Anoudza mukadzi kana kuti anoudza murume kuti kana zvichinge zvakunetsa panapa, enda famba. Zvikanzi panapa, anytime patinoda kutaura, ndo zvinopedzisira zvaita discussion yedu. Every time patinoda kutaura, unotanga kurimindwa nekufunda nekusafunda. Every time paunoda kutaura, unotanga kurimindwa nekwawakabva. Every time paunotanga kutaura, unombva waudzwa nezvekumba kwenyu. You see, zvinoitika kuti vanhu vari kungoita argument yekuti izvo no, isusu zvatatenga mota, ngatidai, munhu otanga kuudzwa kunzi izvo ikumba kwenyu kwaimbone mota here, makaionera panapa, saka munofanirwa kudzidza. Saka iwewe semunhu akauya achibva kusina mota, hauchatauri.
semunhu asina kukepwa na president hauchatauri, uri dofo haunzwisise. Semunhu anogona kunge achitambira mari shoma hauchatauri. Kana pakaitwa discussion iwe haufanirwa kutaurwa. Why? Every time yaunotaura you are left wave small. Ndo zviri panapa. Saka ari kuti alright, in this scenario yatinaro ungachene sei moyo? Ndingave munhu akachena sei? How do I deal with a scenario of this nature where every time you are reminded of how small you are? Every time you are reminded of the past. How do we deal with these issues? Ndoda kukuudzai zvinoitika muupenyu ndezvekuti izvo kazhinji kacho kana munhu achida kurwadzisa munhu anotsvaga, anonyatsoziva zvinomurwadza. Zvokuti kana achitaura, achipindura nyaya, anopindura nekuziva zvinokurwadza. To the extent yekuti izvo kana iwewe ukaaccepta kurwadziwa, nyaya yacho yatopera. Zorevei? Zoreva kuti nyaya yaunza nyaya haichataurwi. Why? Pamusana pekuti izvo amba atongokuudza from the onset mashoko ekuti izvo hakuna nyaya inoenderera mberi. Saka pandiri kupindura mubvunzo uyu, ndichaupindura mubvunzo uyu nepaviri. Chekutanga, ndoda kutanga ndapindura kumubvunzi wemubvunzo. Chandoda kukuudza ndechichichi. Ndechekuti izvo, ngatiti ndokupaise example. Wafunga kuti murume wako ari kudanana nemusikana webasa. Ndokumva wapedza kufungidzira kudaro. Ndokugara naye pasi, ndokutaura naye. Oro ndokutaura nemusikana webasa kuti no, maitiro akati nemaitiro akati nemaitiro akati ndinofungidzira kuti haana kumira zvakanaka. Dei tadai tikadai. Ndo nyaya yanga iri pashop floor. Ndo mafungiro awanga waita. Zvapedza kudaro, iwewe womva wanzi nemurume. Kana kumba kwenyu makakura kusina vasikana vebasa. Musingazivi kuti vasikana vebasa vanobatwa sei. You need to keep quiet or go back home kuti unodzidziswa kuti vasikana vebasa vanobatwa sei. But mind you, nyaya yanga iri patable haiziye kuda kudzidza kuti vasikana vebasa vanobatwa sei. Because musikana webasa ndewako. Ende nyaya yanga iri patable yanga iri yekuti inini samai vepanopamba. Whether kwedu kwaya nemusikana webasa kana kuti hakuna musikana webasa, nyaya ndeyekuti this relationship handione zvakanaka. Nyaya ndeyekuti mabatiro aunondiita hauaone zvakanaka. Ndo issue iri patable. Zvekwandakabva haisiriyo nyaya yanga iri patable. Saka chiona manje zvinoitika ndezvinoti, munhu uyu wawataura naye, nekuda kwokuti anoziva kuti hautane hasha, nekuda kwokuti anoziva button rekuti akaripresa unoridza mhere, nekuda kwokuti anoziva button rekuti akaripresa unokanganwa nyaya, nekuda kwokuti anoziva button rekuti akaripresa unongoti zii wotanga kudonedza musodzi, nekuda kwokuti anoziva button rekuti akaripresa nyaya inokanganikwa nekusingaperi, anoramba achidzvanya same button. Saka kana aramba achidzvanya same button, hongu akukanganisira pakutaura zvinogara pamwoyo, asi wazvikanganisira pakukanganwa nyaya yanga iri patable. Wazvikanganisira pakudistebwa ne-emotion to the extent yekuti you became subjective when you were supposed to be objective. Wamba warasika nyaya yanga iripo nekuti watsamwiswa. Wamba warasika zvawanga wavinga nekuti watsamwiswa. So by the end of the day, iwewe watsamwiswa kudaro, unosara wakabata zvisiri izvo. Ndofunga muri kurangarira kuti mazuva apfuura mbavha dzaiti mu-street umu, munhu ari kufamba nemukadzi wake zvakanaka, mbavha yomva yangosvika, yomva yahaga mukadzi, yomva yamukisa, ichihaga mukadzi ichimukisa, ishasha yoisa briefcase relaptop nezvese pasi kuti imborwa kuti mukadzi hapana, imwe mbavha yomva yatakura laptop nechi iyaya yanga ichinhingira yomva yatiza yoenda, ozosara uchiziva kuti no, ndatobirwa. Vandibira seiko? They took advantage of my emotional intelligence. Vatora advantage of my emotional intelligence. Ndomba vandipinza mufight isina basa. Fight chaiyo yanga iri pabhegi remari nebhegi relaptop randanga rakatakura. Randakadzogadzika pasi ndichiti I'm fighting for a common cause. Nyamba ndatobirwa. Ndo the issue iri panapa ndeyekuti izvo. Kana uchidhila nembavha iri professional, inoziva how to sideline, inoziva how to divert, so that munosara muchirwira sirizvo nyaya iripo. Saka chandokukumbira kuti uite ndeyekuti izvo, wagara unotoziva kuti hakuna chakanaka chichabuda mumwoyo make,
wagara unotoziva hakuna chakanaka chichabuda mumuromo make. Saka kana uchitaura naye, enda wakatozvipa anza yekuziva kuti munhu uyu achati ogoti. But nyaya yanhasi haina chekuita naizvozvo. Nyaya yanhasi ine chekuita nekuti mafambiro aya handiade. Saka tinotaura nyaya iyoyo, hatitaure kwatabva. If you let your emotions dzichiramba dzichienda paforefront, pakangotaurwa nyaya yechinhu, chopezera yako akuti nezuro wakabika mbodza. Potaurwa nyaya yakati, nezuro wakabika mbodza. Nditengero dress, nezuro wakabika mbodza. Ndipo airtime, nezuro wakabika mbodza. Ndoda kuenda kumusha, nezuro wakabika mbodza. By the end of the day, hapana chinoitwa. Why? Pamusana pekuti nyaya yese inopedzera yakumbodza. Wakutaura kuti asingabike mbodza ndiani? Munhu wese anogona kubika mbodza. Kana zvazodaro iwe unobikawo, iwe mva asumukoti wakutonditi bika panapa, omva akurova mbama. Saka uri kundiroverei? Ungandiroverei nyaya yekubika. But nyaya inayotangira pakubika, ungochida kuenda kumusha. You have been diverted from nyaya yekuenda kumusha. Why? Because of emotional intelligence. You are being taken advantage of because people have understood your weakness. Therefore, I am saying, kana pachinzi vakakomborerwa vakachena pamoyo, kuchena pamoyo kunopa wisdom, kuchena pamoyo unopa sober decisions. Why? Pamusana pekuti izvo iwewe haudlerezerwe. Why? Pamusana pekuti izvo wakato offloader, you are ready to be made a punch bag as long as you get where you are going. So ngatiregei kuita tsika yagara inongoitwa nevanhu kakawanda, yekuti nyaya inogona kutanga iri yekuti izvo gonzo rinorema makg mangani, umwe oti 5, umwe oti 10, umwe oti 15, yozopedza yonzi wakapisa tere, wakambona gweje re50. Tirikutaura zvenyaya yegonzo, indoziva ane 15, iwe unoziva ane 5, iwe unoziva ane chii. Ngatingotaura yegonzo, tomirira ipapo. Saka ngatiregei kusanganisa nyaya. Kuchena pamoyo kuri necessary, mwana wamai, kucharamba kuchidiwa. Ende kunemi madzimai echidiki mese mugeroko, ndoda kukuudzai ndeyekuti izvo kusachena pamoyo, kupedzisirawo popota, kupedzisirawo chema, kupedzisirawo ramwasadza, hakusolve problem iripo. Pamusana pekuti hakuna nyaya ichasolvwa nekuti wanzirwa tsitsi. Ende mumba mako haufanirwi kuona peace nekunzirwa tsitsi, haufanirwi kuona rugare nekunzirwa tsitsi, haufanirwi kuona mbatya nekunzirwa tsitsi, haufanirwi kutengerwa pfiwo nekunzirwa tsitsi, haufanirwi kupiwa kuenda kumusha nekunzirwa tsitsi. Haizi nyaya yekunzirwa tsitsi, because pamba penyu mese muri ipapo mese mune kodzero yekufara. Hongu tinopanana respect, umwe neumwe nespace yake, but let not emotions drive you to the extent yekuti munopedzera matsamwiswa zvekuchema zvekutofunga kuti zvinhu zvese ndakutoita nekunzwirwa tsitsi. It's not like that. Saka kuchena mwapamoyo, it's an advantage to you. Why? Pamusana pekuti izvo kunokuita kuti upe a mature discussion yekuti izvo alright, nyaya yamataura tambotenderera, yes, but by the end of the day ngatidzokerei panyaya yedu chaiyo. Ndaikutaurirai last time kuti izvo ndakambodhila nevamwe vafana. Umwe mufana ndokudouble crosser. Double crosser ndokumva hanzi izvo nasisi veumwe vari kudouble crosser, uyai kuno. Ndomva vaenda iye nevasikana vake vese vari vaviri. Mufana nekuti paakasvika ndomvaona kuti no, musikana wandiri kudanana naye sisi vauyu neumwe musikana wacho vese varipo. Ndomva aziva kuti ndatambwa. Saka paakabvunzwa mubvunzo akapopota kuti imimi sisi, imimi hamundide, magara munondivenga, makazombodai. Ndomva apopota, ndomva bhachi rake mva abuda, ndomva aenda. Saka ndaakubvunza uyu musikana ndikati izvo, saka sekuona kwako zvinzwanzi nyaya iyo yamutsamwisa, zvekuti handondinzwisisa kuti sisi vangu vari kufungei. Chaasina kuziva ndechekuti izvo mubvunzo wekuti pavanhu vaviri apa pana asiri musikana wako wapindurwa here? Hauna. Apopoterei makandivenga mese munzwira tsitsi kuti akupopota. Why? Pamusana pekuti izvo madiveta issue, because you have become emotional where a sober answer was required. Zvanga zviri simple. Pavasikana vaviri ava ndevako vese here kana kuti hausipo? Hazvidi kutombotaura kuti munhu wakandivenga, because kubvunzwa musikana wako pavanhu vakamira, nyangwe mubhazi rakazara vanhu, kunzi musikana wako mubhazi umu ndeupi, ungapopote kuti makandivenga sei musingadedi? Why? Pamusana pekuti akatora advantage yekuti vanhu vanodaro. Saka vana vangu mese mugeroko, iyemi muchangopinda mukati medzimba, dzimba hadzirwanwe neemotion, dzinorwana with a sober mind. Dzimba hadzirwanwe neemotion, hadzirwanwe nekukrema, dzinorwanwa with a sober mind. You must understand your mate, you must understand your man, you must understand your lady. You should know kuti izvo tikaita dai
tinopedzisira tisina zvataita pano. Why? Because umwe ane chipo chekupopota. Ndochipinda kune ava vane chipo chekupopota, vane chipo chekuita mashoko asingadzoreke. Chandoda kungokuudzai ndechekuti uzive kuti ukabhenga mari kubhengi uno withdraw inoenderana neyawabhenga. Ende kana wabhenga mari kubhengi uka withdraw unosvika ukatora yakafanana neyawabhenga, vabvisa mabank charges, unotosara une 00. Chavari kuedza kukuudza ndechekuti account yave empty, saka yakuda kubhengwa. But ndoda kuti ndikutaurire chinhu ichi ndechekuti every bad word raunobhenga mumunhu haugone kuri withdraw, haugone kuzoenda kuzero balance. Pamusana pekuti kudiko ndangariro yazvo ingapfuure asi mavanga hapfuure. Munhu munogona kuzonyarara zvenyu but havakanganwe. Ambuya wako vakaudza kuti havagezi vanozviziva kunyange vachiramba vachiuya pamba pako. Why? Pamusana pekuti zvinoramba zvirimo mupfungwa. Munhu unofanirwa kufunga semunhu mukuru. Haufanirwi kuti vanhu vararame pamba pako nekutya. Havafanirwi kurarama pamba pako nekuti unorova vanhu. Havafanirwi kurarama pamba pako nekuti unovapopotera. Havafanirwi kurarama pamba pavo pamusana pekuti iwe ndowakafunda, they owe you zvinhu zvese. Kusvika iwe uzorovora wakatoroora uchiziva kuti ndiye munhu wandiri kuda. Saka you have to respect a person as your wife because he is not an academic partner. Ndo the issue iri panapa. Ende ndofunga yafira ipapapa. Let's not remind ourselves of our weaknesses. Ndo pandinosombotaura zvakafanana nekuti kunyange ukaroora munhu waida kuroora Mandara, iwe kudza kuti handizi, omva wati alright ndiri kukuroora, haizi nyaya unozodzoka uchitaura kuti izvo in fact futi iwe wakauya pano usiri Mandara. No, akanga asitombodi kuuya ari Mandara. Izvo akatoya nazvo ndo zvawakaroora, ndo package, ndo zvese zvaivepo. And you have to respect munhu auya atosiya mamwe boyfriend anga ari nani kudarika iwewe akauya kuzogara newe. You need to respect munhu akadaro. It's not only you who has to be respected, it's all of us who have to be respected. Ndofunga Mwari achitiitira nyasha inoperai. Mwari panapa anoti dambudziko ratinaro panapa nderekuti izvo uyu mukadzi hanzi varume they are not interested in learning these things. Nyangwe kujoina magroup anongokuti iwewe ita iyi complain yemadzimai. Iko nezvi ukatarisa platform ino ikwese kwakagara kudzimba uko 90% of the people vanenge vakagara pasi madzimai, varume vanenge vasipo. And by the end of the day chiri kunetsa manje ndechekuti izvo munhu anoti apedza kudzidza ona kuti no zvinhu zvabhora ratiri kutamba panapa tiri kutambira panze peground. But varume vazhinji they pretend to know it all. Kunyange murume asina kana kumboita 5% kuchikoro, kana agara pamba ndiye 100%. Zvinhu zvese anoziva. Mukati tiri kuhistory anoziva, mukati izvo tiri kuadministration anoziva, mukati kuaccounts anoziva, mukati makuda kuvakaimba anoziva. When a man gets home he knows it all. And the men are not prepared to change, neither are men prepared to learn. Murume wese akamira anoti pano pamba pangu ndinoita zvandinoda, uyu oti pano pamba pangu ndinoita zvandinoda. Umwe munhu ogara pasi onati no sure pano pamba pangu, but zvandaitarisira nezviri pamba handizvo. Maybe I am mistaken. Oti no ngatichitsvaga imwe dzidzo kune vamwe vanogona kunge vakambopinda through the process yatakapinda nayo, tione kuti izvo am I wrong or we are doing this thing wrong or tese tiri wrong. Umomva atichienda iwewe. Then chinonetsa ndechoti paanodzoka munhu manje awana anza inogona kunge ichishanda. Wakuda kuzoziva kuti waipiwa nani, waiwana sei, wazoiziva sei. Why? Because padzanga dzichipiwa wanga usipo. And I can accept and acknowledge kuti varume kazhinji we have a problem in living who we are and becoming someone else. Handisi kuti varume vese, ndiri kuti kazhinji. You will find kuti nyange ukapinda muchechi unogona kuona kuti 80% vakadzi, varume vari kumba vatuma mudzimai. Ukaenda ndepapiko paungaende kunze kwekubhawa kwaunogona kuwana varume varivo majority, vakadzi varivo minority. Pazvinhu zvese zvinoda kuti zvinhu zvivakike ndo zvinopesera zvaitika. Saka problem yatiri kucreata ndeiyi. Ndoda kuti mese munyatsondibata. Muri kumboona here? Ndoda panapa I still believe I am right. Anyone who can challenge me anogona kundichallenja.
The reason why taane ma-problems akafanana neekudai, mukatasaiko zvinezvi taane magroup anoprotecta the girl child, taane magroup anoprotecta the girl child, asi mukatarisa kuvarume hatina. Moenda taane magroup anoprotecta the lady as the endangered species, mukatarisa kuvarume hakuna. Mukatarisa mukaenda kucollege, imimi munowirirana neni kuti kune mamwe makosi anoitwa ekuti vakadzi vane maki yavo inotenderwa iri pasi pevarume. Sekunonzi varume vakachenjera kudarika vakadzi, oro vanopasa kudarika vakadzi, even though zvisiri izvo, pamusana pekuti vanhu vese vane capacity iyi. Chii chiri kuita kuti zvidaro? Mukaenda kumabasa iye zvino izvi, the majority of people vanoshanda are women and not men. It does not mean kuti the women vari kushanda vane zvavaita kubasa ikoko kuti vapiwe basa, but no, vane representation yakakura. Chii chiri kuitika? Because the woman had a problem and she knew kuti my girl child will inherit the same problem. And what did they do? They started empowering the girl child at the expense of the male child. Zoreva kuti izvo murume ari kutorerwa kodzero dzake. Kodzero dzake kana achinge adzitorerwa dzopiwa mudzimai. Mudzimai anopedzisira aane simba. Mudzimai ndiye ane mari. Handisi kuti izvi zvakaipa, zvakanaka, but by the end of the day vari kutry kusolva chii problem yakreatwa nani noumwe murume. Saka akusafa ndiani? Product yeumwe murume. So by the end of the day we are creating a vicious circle where women will end up denying murume all the rights dzaanadzo. Why? Pamusana pekuti vari kungoziva kuti izvo varume vanotidzvanyirira, varume havadi kuteerera, varume havadi kudzidza. But by the end of the day, if we were to come and to sit down and say, in as much as the woman learns, mukadzi ngaadzidzewo, in as much as the mukadzi learns, murume ngaadzidzewo, if we were to do that, tinosvika kure. Saka I challenge vamwe varume vazhinji vese vezera rangu nevari pasi nevese munodzika. It's high time varume tinofanirwawo kusvika pamascenario where we learn together, where we worship together, where we pray together, where we sit down together and talk. Varume varipo, vakadzi varipo, we listen to each other, we see other people's experiences and we learn and we move forward. Asi tikaramba kugara tiri kumba takangodefenda position, I'm telling you hatina kwatinosvika. Ndosaka nyangwe vadzidzi vakagara pamakumba aJesu, ndosaka nyangwe mamwe vadzidzi vaigara pamakumba aGamaliel. They accepted kuti izvo a man should learn until apinda mukati memakuva. Saka young people ndoku encourage, nemi madzibaba ndoku encourage, we need to sit down, we need to learn together and challenge whatever needs to be challenged together and accept whatever needs to be accepted together. If we do that, things will be okay. Saka vanhu ndavaone TV vese vachitaura vari vese vachitaura kuti no nanhaudaro mwachiti ndizvo. Haikona kuti kana muchidhiskasa moti ndo zvinoita varume, imi munoti ndo zvaunoita iwewe, because imimi muri two muri vanhu vamwe, imimi muri two makatojairana zvenyu zvinoita. Uyu ari kundibvunza mubvunzo uri simbu, zvikanzi izvo ko foni inofanirwa kupota ichitariswa ndeyani? Uyu murume foni inofanirwa kutariswa ndeyani? Because madhamu vangu vane access kufoni yangu but yavo vanotonogeza nayo. So zvazviri ngoburitsa pachena ndezvekuti zvinhu zviri kuafekta madzimai kune dzimwe mhuri zviri kuafektawo varume kune dzimwe mhuri. And normally kana tichitaura mhosva zhinji dzinonzi ndedzevarume, asi hazvirevowo futi kuti vakadzi havana mhosva. So by the end of the day mascenario akadaro emunyaya yemafoni, ina hangu nyaya dzemafoni handiwanzoda kuswera padziri. Chandoda kungokuudzai ndechekuti izvo Bhaibheri rinoti izvo sabata rakaitirwa munhu, munhu haana kuitirwa sabata. Zvairehwa naJesu ndezvekuti the day of worship was not supposed to enslave men but to set men free. Kuti munhu asununguke, kuti munhu azorore. Sabata harina kuitirwa munhu kuti aite muranda, harina kuitirwa munhu kuti asadye, harina kuitirwa munhu kunzi asafambe. Rakaitirwa for the benefit of men. The same applies to phones. Phones are supposed to save men and not men to save phones. Phones are not supposed to run us.
we are supposed to run masystems edu. And when a phone becomes a topic pamba, when a gadget becomes a topic pamba, there is a problem. What does it mean? It means tiri kuranwa nema gadgets atinofangwa kuranwa. Tiri kumanejwa nema gadget atinofangwa kumanejwa. Tsika dzevana dziri kupiwa nema gadget anofangwa kumanejwa. Internet yakudecide kwatinoswera nekwatinofamba. By the end of the day, isusu we are no longer in charge. We are no longer responsible. So by the end of the day, kunemi young couples makagara up, respect each other. Respect you. To the extent yekuti izvo, do not let your gadgets manage vanhu vakuru vane pfungwa shanu dzinopanana moto. They are all yours. Aitire mune zvakanaka. Asi kune vamwe chivi chizhinji chandinoona chakamentionwa panapa. Regai ndite zvekuverenga. Mufesi zvaanoita manje, ane munhu waanotaura naye pafoni. Munhu waanotaura naye pafoni iye anoti havadanane. Hanzi tinenge tichingofleta. Zvikanzi ko munenge muchifleta kuti muite sei? Zvikanzi I don't want her to feel out of place. I know she's going through a hard patch. Saka since ari kuenda through a hard patch, I want her to know kuti izvo we accept her. I want her to offload. Ndi vamwe baba vane musha, vari kubatsira kumwe kwavari kuti kune vane pressure, varikuda kungonzi va offload. There is nothing chiripo. It's only for her to offload pressure. Saka ane zvimwe zvaari kutaura pafoni and asi ndofunga kuoffload, vari kuita sezvavo vari kuoffload according kune zviripo. So mubvunzo wapo ndewekuti izvo, what do we do? Uyu mai vepamba havasi comfortable, and this guy ari kutotora sezviri normal, ari kutotora sezvinonzi zvinofangwa kuenda zvichitongodaro. Right, inini anzi yandokupai iri pachena ndeyekuti izvo kudanana, whether vanhu vari kudanana pafoni, or vari kudanana mubhazi, or vari kudanana mukombi, or vari kufamba mustreet, or vari kupizza in, or vari mubedroom, kudanana. Hakuna munhu anogona kudanana nemunhu achishandisa mukana waasina. Saka imimi zvamuri kuti flirting izvi izita ramangozvipa, but baba vari kuchaya mapoto nemunhu wavari kuchaya naye. Machairo avari kuita ndiwaya, and hazvina imwe tsananguro inodarika ipapa. Saka the honest truth ndeyekuti no matter what explanation aungapo, because hakuna murume anozongoti izvo anongofa akanyarara, ingori story inenge yataurwa, dzingori nyaya, kungobuda paripo, but issue iripo ndeyekuti izvo baba nemunhu wavari kutaura naye vanodanana, and hapana social service yavari kuita besides yekuti izvo they have become the men yemba iyoyo. Saka issue iri pano ndeyekuti muri kutodhila nemunhu ane dambudziko. Rekutanga nderekuti izvo haagoni kuzvibata. Rechipiri nderekuti amurevi wenhema, zvekuti munoziva kana akati kureva nhema zvakafanira kuti akutoba nekuroya zvese kahwani, anonetsa kuzodhila naye. Point yaari kutonosvika, ari kunosvika kure pamusana pekuti conscience, unoziva ukauraya munhu kekutanga, wepiri it becomes easier, wetatu yatoo game, wechina you don't even feel it. Ndopa unopesera munhu akunzi serial killer. Serial killer zvaakungoreva kuti izvo munhu akungoenderera mberi achiita mabasa ake pamusana pekuti ndizvozvo. Ndo challenge iri pano yamunayo. And pandiri kutaura panapa, I know kuti izvo vanhu vazhinji are not comfortable nezvandiri kutaura, but remember, I'm not saying it for your comfort. I'm telling you exactly what is there. Hakuna munhu anotaura nemunhu uchida kurelieve pressure. Hakuna munhu anoti inini ndiri kungoshanda seassistant, ndiri kupa munhu assistance. Issue iri panapa ndeyekuti this is what you have become, and you want to treat everyone else as a fool. Ndofunga kuti vanhu kukubvunza mubvunzo vane confusion, vanhu kukubvunza mubvunzo varida explanation, vanhu kukubvunza mubvunzo havanzwisisi zvaunoita zvazvinoreva. Kukubvunza mubvunzo kukurespecta,
inzira iri mature yekukutsiura, yekukudza kuti baba kwamakuendawo kumakutambira kunonyudza. And iwewe you are busy giving a foolish explanation and you want people to accept that foolish explanation. Hapana, unoti here vanhu vese havazive kuti vanhu vese vakaenda ndo nzira vakaenda nayo. Vanhu vese vakatiza misha ndo maendero akaita. Misha mizhinji yakapazwa nenzira iyoyo. Iwewe sekuona kwako urufunga kuti vanhu vese ndivana mafikezuru. They cannot see kuti this road yakapfumba ende iri kufambika ende iri kufambwa nevanhu vakawanda. Issue iripo ndeyekuti kana uchinge wabatwa pazvinhu zvako unofanirwa kuziva kuti vanhu vakubata vane njere. Ende vane njere, you need to sort out this mess. You cannot defend a position kuti uri right pazvinhu zvisiri right. Zvinhu izvi hazvina kunaka. And by the end of the day ukaona zviri kuitika ndezvinoti izvo, uri kuenda kure nekure nezviri zvako uchitraya kubring a happiness kune zvisiri zvako. Iwewe kumba kwako utori nemunhu ane pressure, arikuda kurelievwa pressure, hausida kurelieva iyoyo, uda kunorelieva yevamwe vanhu vari uko. How do you relieve pressure when it's your wife who is paying the bill? Ndo zviri panapa izvo. Ndezvokuti uri kurapa vamwe vanhu vese asi haurapiwi kumba kwako. Urikuda kufadza vanhu vese asi haufadzewe kumba kwako. Vanangu ndokukumbirai chinhu ichi. You need to mature when you decide to marry. You need to mature when you decide kuenda mudzimba. Ende kana uchitaura nevanhu, utaure nevanhu vane brain dzinopanana moto. Yafai. Uyu ari panapa uyu anoningirikira. Uyu ari panapa uyu anoimba uyu. Handizoti anoimba kupi. Asi anoimba. Handitaura kuzvana Oliver Mutukudzi. Anoimba muchechi uyu. And anodanana nemunhu anoimba naye. And but nyaya iyi ane mazuva inotozikanwa naiye anoimba nevaanoimba navo kuti pane problem, but nyaya yacho haigadziriki. Ende mukadzi wacho ndiye ato out of place. And anoti now I'm losing my self-esteem, I no longer know what to do. Handina kuti ndirungotaura. Chinonetsa vanhu vanoimba wakawanda kama mune umwe unogona kubata wako ukati ndofunga. Wawabata ndiye. Handinei nazvo, but panapa ndo pane challenge yedu iri ya twofold. Yekutanga yacho ndeyekuti munhu ane problem nemurume, ane problem nevanoimba navo, ane problem nevanhu vese. And nyaya iyi haachatozivi kuti woita sei. Ndotaura kuvanhu tu kune uyu anoimba neuyu ari kuwacha hembe dziri kuimbwa dzakapfekwa. Saka regai nditange nekune uyu anowachwa. Ndeyekuti izvo we need to accept kuti there is a problem. And we need to acknowledge kuti there is a problem. And we also need to acknowledge kuti haizi problem iri localized pachinhu one. Iyi problem iri localized pavanhu vakawanda. And ndisati ndambotaura zvangu nevanhu vakuru, regai ndimbodzoka kuvana vangu vapfana ndimbokuudzai kuti idzi nyaya dzimuri kuona kuti hadzizogumiri youth, hadzizogumiri muchiri vapfana, dzinokura dzichiramba dzichienderera mberi. Ende kana dzazosvika pamalevels aya dzinonetsa kuti dzidhiliwe nadzo. Then kune uyu ane muimba ari kunetsa. Uyu munhu zvinoitika ndezvekuti anoda kutongotaurwa naye iye pachake. Saka handizivi
ini ndiri kupa suggestion semunhu, vamwe vachafungawo semafungiro avo. Chinhu chekutanga ndechekuti pamugere apa muna akakuunzai ipapo. Kana chiti muna akakuunzai ipapo ndoreva kuti pana muna marriage officer wenyu wamakadhila naye. Anozviziva here kuti murume uyu apindwa neproblem? Anozviziva here kuti huku mazai akakandirwa kure auya kuzochechenyu? Anozviziva here kuti mugere mese but there is a problem? Kana asingazvizive, ndichipedza kutaura, taurai naye. Iye munhu ndiye wamuri kuda kupfuura vamwe vanhu vese. You need to discuss this issue before it goes out of hand. You need to discuss this issue munhu asati aita muranda. You need to discuss this issue munhu asati aenda. Ndokukumbirai nemweya waMwari, musazvidze kubatsirwa, musazvidze kudiscuss. You need to talk to your marriage counselor. You need to talk to your marriage officer. Kwete hafu yenyaya, nyaya yese anokubatsirai. And I know kuti munobatsirika pane anything else chamunogona kufunga nezvazvo. When there is a problem, trust your marriage officer. Number 2, in the absence of a marriage officer, in the absence yemunhu akakupinzai mumba, aripo ma-structures amunawo, asi kwete ose ose. Tsvagai munhu ari objective, anoziva mabatsirirwo anogona kuita munhu apinzwa nedambudziko raunaro. Because zvaunoziva ndo zvishoma, asi zvinogona kunge zviripo zvakati wandei. Saka Mwari achikukomborera, ndokumbira kuti utsvage rubatsiro irworwo. Kana wazorushaya kwese, unodzoka kune vanomaneja chirongwa. Pane vanhu vakawanda vaunoona vanoapia pazvirongwa, vaunogona kutaura navo, vanogona kuuya kuzokubetsera. Saka by the end of the day vanouya vozokubetsera. Asi kana pakuzodiwa, kana mazoona zvese zvichiramba kuita, munotema shamu. Ini ndine vakomana vandoziva vanogona kurapa nemarapiro iwayo. Saka pamwe pese apa imbotanga imaita izvozvo zvinenge zvandiri kutaura nezvazvo. Chepiri, ndakudzoka kune munin'ina wangu. Munin'ina zvinoitika ndezvizvi, chandoda kungokudza chinhu chiri simple. Ndechekuti chinhu chekutanga unotadzira vanhu. Chinhu chechipiri unobva watadzira Mwari. Ukatadzira Mwari, hana yako ikasarova, zvinoreva kuti unenge wasarudza kuzviisa beyond redemption. Saka zvinoita chivi manje, unochijaira, chinoita chako, unonoimba unacho, vanhu vachidaidzira kuti amen. Ugoenda kupractice, vanhu vachidaidzira kuti amen. Ugopinda church, vanhu vachiti uri member. Ugotobuda nepasocial media, uchinzi izvo uri munhu mukuru. Asi by the end of the day, chinenge chiri pauri ideme, asi mukati musina kuzara. Chandokukumbira ndechichichi. Ndechekuti izvo gara pasi and take stock. Zviri nani usaimbe. Zviri nani usasimuke. Zviri nani usataure. Retire, ugare pasi and put your house in order. Remember, paunoimba, it's not entertainment. Remember, paunoimba, it's not for glory. Remember, paunoimba, imharidzo huru. And remember, kune vanhu vazhinji vakakunzwa uchiimba vari kuuya kuzosarudza Jesu. But imagine the damage that will be there when they know this is how you live. Imagine the damage that will be there when they know that you are not true to principle. Chichaitika ndechekuti vanhu vachatopedzera vakufunga kuti vanhu vese vauri wakamboimba navo ndo zvawakanga uchiita. Vanhu vachapedzera vakuti vana vedu havaimbi newe. Vanhu vachapedzera vakuti madzimai edu haaimbi newe. Vanhu vachapedzera vakuti vanhu vanoimba havaite. Sezvinonzi vanhu vese vakashata. Namba tozvidza kuti kune vanhu vazhinji varuko vanoimba mumweya nemuzvokwadi. Saka ndokukumbira nemweya washe wekuti izvo imboisa bhora pasi, imbogara pasi and take stock and put your house in order. Then thereafter odzoka. In case unopedzisira wa beyond redemption. Munamato wangu ndiwe kuti kana zvaakukuremera kusiya, kana zvaakukuremera
kutadza. Kana zvaakukuremera, kuregedza. Tsvaga rubatsiro. There are people out there who can help you. Zvitaurire kuti ndaakutonyura, ende ukasachema, ukaramba uri member, Peter unonyura ukatoenda zvachose. But there are times when you have to cry out to Christ and you'll be saved. Ende kune vanhu vazhinji varipo, ndakagara ndichikuudzai, ende ndoramba ndichikuudzai. No matter kuti munhu anoimba bhesi rakaita sei, no matter kuti munhu anoimba auto yakaita sei, good bass without Christ will get no sinner to heaven. So by the end of the day, haikunai kuimba kuda kuti nakidza. Haikunai kuimba kuda kuti mupedze nguva. Imbai zvinhu zvinoita kuti mweya uperekedze shoko ramunopinda. How come imimi munosarudza vanhu kuti vauye kuzoimba? Why? Because you want the quality of sound without the quality of message. Saka kana imimi pamunosumuka muchiimba, muchiziva kuti mukadzi womwe wedu ari kukomplaina, muchiziva kuti mukadzi womwe wedu ari kuchema, muchiziva kuti mukadzi wedu ari kuchema pamusana pekuti kuno ari kutena nouyo ari kuchii vasiri kufamba zvakanaka. What kind of message are you bringing across? Muda kuita sei? What are you trying to achieve? What are you trying to achieve? Ndikubvunza imimi kuti muruda kuti zvizodii? Muda kuti imbira kuti tiende kupiso? Vanoda kunakidzwa kunoimba mukadota tokuziva, kunoimba Thomas Mapfumo tokuziva. So by the end of the day, vanhu ngavasarudze kuti uda kuita Thomas Mapfumo here, uone kuti pane here anombokuteera achikubvunza kuti izvo wazodai ukadai ukadai. But kuita zvinhu izvi munotadzisa vana vaMwari. Kuita zvinhu izvi munotadzisa vanhu kuenda kudenga. Kuita zvinhu izvi munodzima mweya. Kuita zvinhu izvi munotiza zvikomborero. Kuita zvinhu izvi munosenzera pasina. Munofanirwa kugara pasi mufunge makagara kuti pakati pedu takachena here. Handisi kuti izvo mufambai muchitsvagana. Ndiri kutaura kuti Bible rinoti rebuke sin publicly so that the rest may fear. Whatever has been done publicly must be discussed publicly. Ngatinamatei. Baba wedu namuponesi musiku wedenga nepasi maita enyu, tibatsirei tikuzivei tifambe nemi zviri nani. Muzita raJesu ndinonamata. Amen. Do you ever just get to wondering by the way things are today? So many on board the gospel ship and going different ways. If we all pull together like a family, me and you, would come a lot closer to doing what the Lord called us to do. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. When the shepherd found the lost sheep wandering from the flock, in loving arms he held it. He did not blame or scold. Now we could learn a lesson that will make our efforts blessed. Our methods and our message must be filled with tenderness. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love.